Greetings to you, brethren. I would like to thank God for this opportunity time that He's granted us to share the Word of God and assist each other in terms of doing the right things at the right time for the growth of the church. In the previous video, we talked about church growth, where we looked at intellectual growth. So we are guided by the Bible, the Holy Bible of our Lord Jesus Christ, Luke chapter 2 verse 52. Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera napakukura napakufadza Mwari navanhu. So here we want to, in this video, we want to learn how to make church grow in numbers, numeric numbers. Baba mukabuda mukando shandira vana bring food to the table kuti vana vadye vachiguta. Tarisiro ndekuti vana vanofana kukura. There should be growth somehow in weight, height and everything. But ukauya nekudya vana vakasakura, uchipa zvese, all juices are there, fruits, vegetables, everything, starch, everything is there, but they are not growing. Vamwe takapiwa a parish kereke level ine vanhu 20, asi kupera kwegore tikada kita reflect, evaluate, tinoona kuti tinongori pa 20, hatisi kukura. Wakambotere somutungamiri wombotarisa kuti mafambiro ataita makore atava nawo church iri kukura here? Yes, intellectually it might be difficult to measure that, though it's easy because you can see with the depth of message inoshewa nevaunopa vaonesa mberi kuti vaparidze kuti ari kukura pakuverenga. Zviri kuita oramba akadaro. Kune vamwe kuti pamanumbers chaipo, namba yepakereke yako haisi kukura. District yenyu mufundisi kubva zvamakaipiwa ine 5 mabranches nanhasi inongori pa 5 branches, haisi kukura. Hapana zvamuri kuita kuti mutarise kuti tingaitei kuti church yedu ikure, district yedu ikure, province yedu ikure. Growing in numbers. These are physical, tangible things. Chokuti wakavarairwa unofana kungoona kuti church iri kukura here. Iri kukura here church? Is the church growing? Iri kukura here ma numbers? Is it growing in numbers? I respect the national team here, the church, for sharing with us, or for developing and sharing with us this tool. Let me show you the tool, which is called the strategic plan. A strategic plan document inotibatsira sekereke at branch level, at district level, at provincial level. Ine maheader anoti responsible person, sowe frequency, gumano frequency, leaders meetings. So tine zvinhu 4 zvatinotarisirwa. Who is responsible for what and how often? Kangani kazvinofana kuitika. Simple things that should help us to plan for our activities at parish level, that is the branch level, at district level, at the provincial level, and at the national level. So mukatarisa pa responsibility, overall responsibility yepakereke ina muvhangeri, evangelist, and the branch committee yamoti executive committee yepakereke level, right? Iva vanhu vari responsible to sit down. How often? Ndopamenda kuma meetings every week before kereke, right? Focusing on branch church agendas. Or you can plan for monthly or so meetings to say every second Saturday of every month. Second Saturday of every month we meet after the church, or we meet on a Sunday to discuss church growth things, church agendas. Right? Tichazoibata zvakadzika.
munogara pasi muchironga kurongera basa raMwari. Evaluate growth yechurch in numbers, right? Masabata anotorongwa achitwa weekly nekwaanoitirwa, tichifocasa on evangelism. Masowe anotorongwa monthly or as needed, correct? Monthly, at least once, at least means minimum of one sowe per kereke level a month, minimum of one a month. Rate yourself. Mangani amuri kuita masowe aine zvinangwa zvevarwere, kukumbirira kukura kwechechi munzvimbo yakati mudunhu redu. Sabata ichirongerwa before you sit down, you plan for the church service. Achatungamira ndiani, achanamatisa ndiani, achaparidza ndiani, achaverengera, achaparidza ndiani. Kudzidzisa kwedu akomana kana tichibatsira, tinobatsira so tarisiro ndeiyi. Achaparidza, tine urongwa hwakati, tinoda kuita outreach evangelism next Saturday. Let's prepare people for publicity this week. We want to undergo publicity. Vakadzi vedu nechina vachapinda mudzimba vachiisa maflyers, varume vachiisa maposters. Tichipinda tichada kuronga in terms of vachatenderera vane mega speakers vachiannounce kangani musi wechina muzarovira, musi wechishanu zarovira, kwati zvishoma vanhu vamudzimba. Tozoti mangwanani MC Sabata tichada vachatenderera, toda mari yefuel, tiri kuda motikari, tiri kuda vakasununguka. All these things they planned. So achaparidza nhasi, achaparidza pamusoro pekukura kwebasa raMwari nekugadzira mweya yavanhu nemwoyo yavanhu kuti ipinde pabasa iri norufaro. Takanangana nenyaya yekusimbisa vanhu parutendo. Ona zviri kuitika pavhiki yapfuura nevhiki ino, kune zvakadai. Tinoda kuti vanhu vave nerutendo, so toda munhu anodzidzisa practicality yerutendo. Masowe tarisa akomana line rekuteurira varwere riri kureba, hazvifani kudai. Tiripo sevatungamiri ngatironge sowe. Yes, tinaro sowe ratakaronga kuti svondo yekupedzisira yemwedzi tinosangana pasowe, tine zvinangwa zvedu. Asika ngatironge rimwe kakomana, tadi taronga vhiki rinouya, tingaronga zvarini rorongwa sowe, angatite mangwana zvodokumendwa. Munyori voronga basa, mvura zvese, matoilets, zvimbuzi before Sabbath. Have it documented. Patinozosangana pamisangano yedu yaya yekupera kwemwedzi kana kamwe chete pamwedzi, tinenge tine ma-issues. Tichida kunzwa a feedback from each and every department. Munyori, attendance yedu yakamira sei pamwedzi uno, yotaugwa masabata, average yakamira so, yadzikira here wakomana as compared to previous. Is there any form of growth? Vangeri wopa update yao. Vaka joina vangani, varamba varimo vangani, vakadzokera shure vangani, zvinhu zvakaitwa kune vakadzokera shure pakunamata. What is the current status? Toita sei now? What are the counter measures? Zvinhu zvingaitwa kuti vari kudzokera shure vasaramba vachidzokera shure namba yedu iri kukura. Atite maso akoma tikumbire kuna Mwari kuti Mwari atibatsire. We plan for this, but kana tichingoita ipapo tsuro yamukira makumbo, tiri kuuraya basa raMwari. Chechi inofana kukura. This applies also at district level. Reverend responsible net district committee. Parikutariswa kuti masowe should be at least one per every 2 months. Remember kuti pakereke vari kuita every month or as much as they could at kereke level. So branch now takusanganisa nezvinangwa zvebranch nekusanganisa vanhu, fellowshipping 1 per 2 months or as needed. Zviri kurongwa here, zviri imwe muplan. If we come down to your minutes, vatungamiri, zviri imwe mumaminutes menyu kuti chipiri chimwe kana kutoseta madates efrequency yemasowe achitevererwa achiitwa, so that publicity ine nguva yekuronga nekuprepare. Vanhu vane nguva yekuronga nekuprepare zveungano idzi.